vanhu vakashinga variko kumusha, asi kushinga kwacho hakuna chakunoburitsa. Vanhu vese ndakaona vachipembera sere kuti Trababalas, Trababalas, Trababalas. Iri kutipa chii Trababalas munyika medu muZimbabwe? Ndatonzwa umwe hama yangu achipembera kusaidhi rinenge rekunana Chikomba uko handizi, achiti ende rodhi yakanaka South Africa yazodii yazofanana. You are comparing one pambudzi paya nenyika yese kuti it's a benefit yakaita sei. When was that supposed to be done? Takaona independence rini after 40 something years of independence. Montaura kuti mapemberera Trababalas yakatopaza nedzimba dzevamwe, kufamba kwemota, enriching vamwe vanhu vari ikoko nekuchivaka chinhu ichocho. It's people's lives. Vamwe vakatotora mari dzakawandisa ipo paya paya zvekuti kana zvikanzi Zimbabwe yatengeswa havana kana basa nazvo. They can still survive. Road yakaipa ndizvo yonakira ipapo paTrababalas chete, katonofana kunyakira Zimbabwe yese, whether uri kwaMutare, uri kuGweru, uri kuChivu, uri kuMvuma, uri kuDarweni, uri kuBhindura, uri kuKariba, uri kuKaroi, uri kuChegutu, uri kuKadoma, uri kuChipinge, uri kuChiredzi. Nonga ndabata nzvimbo. Zvinofanira kuve kuine road dzinobhenefita nyika. Kunobva ikonomi yenyika, kunobva nzimbe, kunobva madomasi, kana kuri kwaMutoko, kana kuri kupi. Ngationei zvinhu zvakanakira nyika. Handioni chiri chinhu chekunzi tinopembedza kuti Trababalas. Alright, muSouth Africa mune maflyover mangani? Ndiri kubvunza. Mangani? Population yedu yemuZimbabwe zveshe watopembera kuti Trababalas. Kana ndimo zvenyu. Uchibva ipapo panoda kuiswa imwe Rothmans or ZBC, which is fine. Zvaifanira kunge zvakatetwa kare. Because volume yetraffic iya hairatidze kuti takaita independence. Aite. Ukafamba pese panokrosa railway line emunyika muno muZimbabwe. Nofunga mukomrade uyu anonzi Mhona uyu akatangira pamarondera paya paperera vanhu. Marsh East. Mhona is from Marsh East. Ndizvo ka? From Chikomba, from Narira. Mhona. Handiti. Pakafira vatungamiri vakawanda ipo paya parailway line paya. Why? Because it's so dangerous. Munhu ari kudhiraivha mota akatadza kutarisa kuti kune treni, hakuna mabhomugeti akavhara road, hapana chii. Handiti anopinda otofa ipo paya. Ndo mafiro akaita vanhu vese ipo paya. Wobva ipapo panongone one flyover ndoziye kukuwadzana iya wakuenda kukuwadzana. Ndo inopinda treni inopinda nepasi. Uchisvika kunhingirikini kuMvuma, uchibuda muMvuma, pane paunotosvika kucrossa railway line pachaka paya. Uchisangana nayo, uchibuda kuBed Bridge unosvika kusangana nerailway line. Patofa vanhu vakawandisa. Maheroes akatofira paya kuti aitotionesa kuti ndafa varume, tasai zviri kuitika pano. Imwe hondo yavaitorwa yavaitofira pamaintersection iyoyi inodhiserva kutaurwa kunzi macomrades. Uona iwewe munhu achidhiraivha bhazi otadza kuona parailway line akatakura upenyu hwevanhu, poitika incident yakadaro, still today mabhazi anomira paya. Umwe hamire, alright. Ko kungoisa stop sign, ko kungoisa kabridge kacho kanodya mari here yakawanda. Ingati tiringonzwa kunzi vanhu vari kupiwa mari, vari kupiwa mota,
20,000 vari kupiwa mari yakawanda. Mota Toyota Aqua, Benz zviri kudai. Andinambonzwa mabillions inini, ma-thousands achinzi aiswa pachipatara ini. For your own information, Kulendi, ndiri mukoma wako ndoriziya, because ndiri mu56. Ndege ndakaona ichitakura varwere kubva pane imwe nzvimbo kuenda navo kuHarare, kuenda navo kuMarondera. Ane maprovinces ese ane maambulensi endege. Ko mishonga yacho irimo here? Mubvunzo. Mishonga yacho irimo here? Tavaka road. Ndizvo. Road yacho haisati yapera. Ko muzvipatara mishonga yacho irimo here? Kune ndege dzakaiswa. How can you have an ambulance inofamba nemudenga iko kusina mishonga? Kongoziya hedu kuti munhu arwara atofira ipapo zviri nani pane kubenefita vanhu vachapinda mubasa rendege vachiwesta munhu anenge atofa kudhara. Hanzi prevention is better than cure. Prevention is better than cure. Hanzi once bitten, twice shy. Ndodzoka kuground redu rekurwa iri repolitics iri. Vanhu vese vanoziyana kubva kunana Kasukuvire, kunana Muzembe vari kubatwa, kunana Chamisa Nelson. Ndizvoka kune vese vakatofa vakaurayiwa majenerals vachiurayiwa nevamwe varipo vari kurarama izvozvi. Vanoziyana. Tikapa muenzaniso watiri kutaura ndewekuti hapana asingaziye muZimbabwe vanhu vakaenda kuchikoro. Even chero dofo rinotoziva kuti uyu ari kukanya. Chero bofu rinotoziva kuti uyu ari kukanya. Chero tuvana totonzwa kuti apa baba vari kukanya apa vari kuporonga. Hazvidi kumbove munhu akaenda kuhondo kutaura zvinonzwika. Tinawo vapfana vedu ana nyoka yemabhuna. Mupfana uya kwandiri uya ndokuma8 kamfanwa. Handiti akaita chivindi chekumiririra nyika as for the young generation. Handiti zvinotoonekwa nemadhara. Unotoona vana Sanyatwa nani vachitotaura kuti mufana akadai, mufana akadai, mufana akadai. Hazvidi kuenda kuhondo, zvinoda kuziya chido nevanhu, chido nepovho. Makomrades asiyi wakarwa hondo. Ini mbuya angu inini vaivabikira sadza. Ndizvoka. Aimwewo vheti pandiri papa. Ndichitotsvagira mbuya angu huni. Saka I don't want to hear about munhu akarwa hondo. You make me sick. Handiti. It makes me sick kunditaura zvehistory. History. Ngatitaure zviri paground. Tiri kuitei nezvato nehistory yacho yatakawana. Tiri kuitei. Ndizvo. Ndaifudza mombe 1977 inini. Hondo ichirwiwa vanhu vachitiza. Ndinoti namombe munda. Nambuya angu vanga vakuma 80 years. Handiti. Aimwewo vheti pandiri. Aimwewo vheti pure for vheti. But what is the history yacho yekutaura? Nekuti haukwanise kubata pfuta, haukwanise kunomira uchiti chakati pasi neZANU-PF pamberi neZANU-PF. What is ZANU-PF in the life of people? Everybody made history. Hapana munhu akamborwira nyika ino ari one. Anonzi ndiye chai. It was foolish of us to let Mugabe rule the country for makore akawandisa kudaro. Iye zvino ED pawakatorera kuna Mugabe akadi kutambidzana naChiwenga. Akaita uyu 2 years, uyu 2 years. Vatadza madhara yawo kana vaona kuti vatadza ngava pana Chamisa vadiki. Chamisa wacho atadza popo wamwe munhu. Ndo inonzi democracy ka. Zvino unotorambirira kuti wane zvigananda uko waenda wakadai yatokutorwisana pachedu tega yaenda yakadai. Hazvidi kukokerwa musangano izvi. Zvimwe ndezvekutadza nemaziso. Handiti. Vana Geza mutaura mawo vheti ka.
isuwo futi tiri maovheti tiri kutaura isusu totori maovheti. Geza akataura kuti ngatite chakati ngatidai ndizvo revolution iyaya vanhu vari kunzwa. Musataura kuti vana Chiwenga havasi kuona, musataura kuti vana Sanyatwe vese havasi kuona, vari kuona vese, vana Muchinguru vese vaya vari kuzviona, but they are enjoying it. They are enjoying it. Ukaona munhu achiurayiwa, ukaona munhu achitirwa zvirizvo uchiti yes pamberi nezano, pamberi nezano. Why can't you say pamberi nelife? Say. Everybody is watching. Why we are drowning? Harichamboda kutaurwa politics nachamisa naZanu PF nani or whoever it is. Chiwenga, Mnangagwa, Nema generals vese, they are killing our country. They are full of shit. Mese, imimi, mazibaba edu, mazisekuru, whoever you are. Muri zvimbwa sukata, ndoda kutuka inhasi, pamberi paMwari, imimi. You are watching your people suffering. You are watching people dying from outside, being burned by tires. Yet you say, kuti makarwa hondo. Why can't you make your country safe for everyone? Whether uri opposition, whether uri chi, uri church leader, uri chi, vana makandiwa, whoever. Imimi varume imimi vanoenda kuchechi. Do you fear kutaura chokwadi pamberi paMwari kuti ava vari kuita kudzvanyirira? Chinonzi chechi chi. You have heard about Nyoka Yemabhunu. You have heard about Geza. You have heard about independence in Zimbabwe. What are we doing? Revolution. You heard about Chamisa. And it, you have about the Wapana Vesa, Nonzana Job Scala, Nani, Banana. And it, you heard Guna Nakazukiri, Wakatotiza, Nika, Kutotiza, Nika, Kutenda. It means we are not together. How long are we going to be outside, fearing to return to our home country? Tichingoona zvinhu zvichingoenda kuchiyazwa kwakaita madiamond zvikanzi mamillions aenda zvinhu zvakadai, hapana kana action iri kutorwa. Are you part of it, all of you? Yekuluta yacho. Saka vana izvozvi vari kuzvarwa izvozvi vachaona chii muZimbabwe? Vakatadza kuona rudo kubva kuvabereki. Kudhara ndaiona paPungwe inini. Handiti makomrades achirwa hondo, maschools apo, maZRP, whatever, zvamunoda kutaura mazita handinei kana nazvo, vachitamba nechembereds dzedu ana mbuya edu vachitamba wakaita raini vachitamba paPungwe paipai. Handiti kupemberera kuti kuvapa simbiso. Handiti kuvapa simbiso kuti irwai chinhu chiri kuoneka. Iyo zvinotiri kuitei nechinhu chacho chainzi chiri kuoneka chairirwa chacho. Handidi kutaura zvinhu zvakawanda. Ndopedzera ndaita off topic. Point yangu iripo pa the same kuti chamukuti hondo imimi vakarwa hondo magenerals. Nemi vari kutungamirira vamuti vana ED. Nemi vana vacho ED vari kutora migodhi yevanhu mese. Muri kuti chinhu chamuita chakanaka, munosvika kupi muchichiita? How old are you guys? Imi vapanhana shoni. Mune makore akawanda sei? Example iri pana Tore. Ndizvo. KuBurkina Faso. Read about it. Don't just do history yemuZimbabwe yekutora maminerals kucheresa mana botorekwa kuita zvese zviri kuitika zvese izvi munyika. Handiti munotora mari muchiri muda kunogadzisa maground kuGokwe, muda kunotora mari muchinogadzisa kwaMurambinda, muda kunotora mari muchivakisa ground kuDarwen. Ndokuitei Rufaro Stadium chaiyo maitadza, National Sports Stadium maitadza. Mari kutanga magadzisa ground iro rebhora. Mukuru wehurumende anotaura kuti wenyika anotaura kuti maWarriors ari kutambira kupi zviya? Ari kutambira kupi zviya? What is that? Zvinorevei? Matora mari manorasa kwaMurambinda zvataura. Matora mari manorasa kuDarwen. Matora mari manorasa kuGokwe. Baba Fields, which is in Bulawayo.
haisi kafu regulated or whatever. Rufaro haisi, Gwanzura haisi, ndizvo. Ameno Sakuva haisi, ameno Rujeko haisi, ameno kuti imwe stadium iri. Why can't you put your resources on one stadium so that vana vedu muZimbabwe vanotambira bhora munyika yedu? Tingati South Africa ndo musha wedu, tichivaka Trababalas. Mari yakaenda paTrababalas yaita zore kana kugadzira one stadium. Yakatorwa mamillions ainzi 44 ikasvika ku88 ikazosvika kuma 100 and something ikazosvika kuma millions ameno. Ko kuitawo chipatara one chatinoti ichi chine mishonga yese. Chipatara chekuti chero kanzi uri minister wadaiwo waenda pachipatara cheAvenues, waenda chipatara cheParirenyatwa cheBulawayo Group of Hospitals, waenda kuParirenyatwa, waenda paGomo paya. Takangokura tichinziva kuti kana munhu ukaenda kuGomo unopona, badi ukatoenda kuGomo wakutonofa, wakudzoka rabox. Ukanzwa watoita accident ziya kuti ropa rikabuda wapera. Zvekuti ambulance, zvekuti ndege ichabva kuMarondera, ichabva kuPachivu, ichabva kuGweru, ichabva kuBulawayo, ichabva kuChipinge, ichabva kwaMutare, ichiendepi, ichienda nani, ichienda kunoitei kusina mishonga. Varume, we are dying while we are watching. Hapana chinomborwisana chiri kutaurwa apa kana chimwe chete kana one. Chinomborwisana kana even kana kutaura kuziva kuti ndiani ari kutaura kana kuti ndeupi ari kutaura izvi, kana kuti kule ndi paTV paputaura vanhu vakaita sei opposition iri kuita zvakati zvakati. You are supposed to be opposed. Both brain dzenyu dzakafa kare kare, dzakafa. Kuenda pamedia kuziva kuti rikataura ndichitoonekana nemi amuteereri, amuchinji, muri manzinzinzi vatungamiri venyika. Muri vatungamiri vecorruption. Vese vari kutungamira vese muri vecorruption neudzvanyiriri neuroyi, ndo pauri kuromba too much. Kwaunochida kuuraya brigadier wakarwa naye hondo, munin'ina wako hama yako, pamwe anobva muMasvingo uchibva paShurukwi oda kumuuraya, pamwe anobva kuBulawayo, pamwe unobva kuDarwen oda kumuuraya. It means you are a foreign benzi. Chinhu chakaita seichocho. Uri brigadier, waita intelligence dzekuarmy, waita muCIO, wekuuraya munhu wako munyika mako. Look at what Traore is doing in Burkina Faso and let us learn from there. A 35-year-old. How old are these big old madalas? How old are you, mama? Mazidara mimi. Mama dzimota munawo, mabenzi manisa navhara munawo, mamwe amuri kutoflasha kutorera vanhu mari munzira kubva kuBedbridge kunosvika kuHarare, manavhara, maGD6. GD6 chaiyo chaiyo inopakwa nemunhu ari kukorekta mari yemunhu, kutorera munhu, fundraising of a country. Are we calling this is a nation? It's a nation. Hani muda kuita United Kingdom. Ndo zvamuda kuita. Dzironzi marapatsese, mabaranzi, manzinzinzi, ndimi. Inzwai zvandiri kutaura izvozvo. Ndikatokutukai muchiti vana baba muri mapenzi zveshuwa, kana une benzi une rako, but unotoritaurira kuti benzi gara pasi udye chikafu. Andinyare kuzvitaura. I owed you most respect again and again because you are our parents. But if you are taking us to the drain, ndinokutukai. Ndataura mapoinzi andatotaura iwayo, ndatokutaurira ipapa matonzwa. Iwe mona. Ndizvo gadzira marailway line yese panosangana nemabhazi muhighway kubva kuBulawayo yekuenda kuMutare, yekuenda kuBedbridge, yekuenda kupane marailway line. It's a very dangerous places. Ndabva kwese uku ndaona maroundabouts amakaisa muMasvingo, maroundabouts amakaisa munana Chivu, mese muchiona. Gadzirai panocrossa railway line nemabhazi. Please. The most dangerous place. Ndizvo ka? Moisa mishonga muzvipatara. Ndizvo. Moregedza kuita corruption. Musati maita kambiri kekuti magadzira Trababalas, motaurira nyika kuti maisa kutobudisa paTV. Amushodi nekukura kwakaita Zimbabwe.
nemaminerals ari muZimbabwe, motobudisa trababalas. Asi imimi makanyatsokwana chaizvo, makakwana chaizvo. Hapana kana zebra line yekucross, hapana kana kufambidzana nevanhu ipo paya patrababalas, dzongori mota chete. Ndakatoona amwe mai vangu vachitotaura kuti unorasika, unorasika. Unotadza nei kurasika pasina direction? Parima malights hapana. Kabridge kekuenda kwaMufiki kuenda uko, kabridge zvese zvakanaka zvezvezvi. But azvizvo hatingapembedze munyika yakaita seZimbabwe. Tarisai maresources atinawo, maminerals atinawo. Can you pembedza kuti paitwa trababalas? Varume kangatikwanei. Zveshuwa ndakaona Gokwe stadium yamai maenda unovaka ichitorwa nemvura. Ndo chii chiya chamaita chiya? Ndo chinonzi chii? You wasted people's money, semende, ne waste people's eyes to look. What is that? Kunoisa ground paMurambinda. Muda kutaura kuti vakomana vemombe vakutaura kuti magona kuita chinhu chakanaka. Vana Peter Ndlovu vakakura, izvozvi Peter Ndlovu ndine makore akafanana naye. Is nearly 55, 56. Same age naKasukire, same age na Chief Musarurwa. Kana wakatozviteerera izvozvi Mambo Musarurwa, teerera handiri kutaura izvi. Iwewe Kasukire na Peter Ndlovu ndizvo muri vanhu vamwe chete ipo paya. Makatadza kumboonesana. Makatadza kumboonesana. Ndangolida imimi prominent people, prominent features enyika kusport, kupolitics ndakubatanzai. Ndizvo. Havana Benjani vadika vatisuda kunyanya kuvataura. Handitika. Vanonzwa sei? Iwewe Peter uri kuSundowns. PaMamelodi apa panapa. Ukatadza kumbovataurira vanhu ava kuti komadi kuvakisa ground 1. Iwewe Sande Marimo, iwewe Sande. Chingungundengu pasport. Sande uripo iwewe. Ndizvo. Hatitaure zvana Mario kuti mukura yaDiana Musa. Hatiri kuzvitaura nezvazvo. Muchadza kurwira kuti ground 1 riite Rufaro stadium iitike. Ndizvo. Imimi maministers of health imimi. What are you doing? Kana muchadza kushaisa mishonga. What are your mandate? What are your duties? Explain to me. Unoti Minister of Health pasina mishonga iri kuenda muzvipatara. What is that? What is that? Ininika. Uri kutaura Minister of Transport uri kuita zvakatugadzira road ichiita widen. Ndo chandangona chega, but muri kurutiwa imomo. Matenders ari kupuwa vanhu vasiriwo. Handitika. Road dziri kugadzirwa but hadzisi kugadzirwa ite speed yatotarisira kuti road inogadzirwa. Handiti. Pari kugadzirwa ipapo poita death trap yekuti vanhu vari kufira ipapo. When are doing things itai zvinhu izvozvi. Zvakabuda mumepo yeZimbabwe kudhara kuti kune dual carriage yekubva kuBedbridge kuenda kuBulawayo. Hapana, inongori single ka strip. Parenyatwa yato death trap. Haraida sura yato death trap kuBulawayo, death trap kwaMutare kusa man. No one stadium nemadzidziro akaita vanhu venyika yeZimbabwe. No one hospital ine mishonga. No one big major road. Asi kuna vanhu vakaenda anziti madoctor. Doctor for what? Doctor for what? Ndakupa example yaTore. Industry yemadomasi yaiswa kunze uko. Industry yecoffee yaiswa kunze kuna France uko. Ari kuzviitira munyika make. Takakura kuenda na Wheeloville motor industry. Hakuna kana chinonzi one. Asi kungotenga mazimota yamaGDC kwazadza munyika, garage hapana, mapatsi hapana. Kana makuda mapatsi munotenga kuSouth Africa. Shame on you. Makarwirei hondo magenerals looking things richititorieta muchiona. Munorapwa kupi? Munorapwepi? Dai chindege icho chamunokwira muchienda chikadonha. Zvinotengwa nana Chivhaya muchadza kutenga mishonga yekurapa vanhu. Dai chichidonha pasi. I don't wish you bad things, but I wish you as if you are not even existing. Change. Think. Smell the coffee from other countries or from other restaurants. Murubikwa coffee. Burkina Faso is far, but bring it closer to Zimbabwe. How old is Traore? What is it doing to his people? America is against it. France is against him. Why? Because he's doing the right thing. I want you to be against me because they are full of shit, guys. I'm very sorry to say that such a word. Couldn't.